aiwa mudhara mati ingoni manga manyatsobvuma zvakanaka makati isusu vembatutu mobvunza mara yeni muno mudhara anonwa mbatutu midi atauro tembo na tembo yapa vatokumuka vamwe batutu ava vausvika vamwe vari kubva kupi but handimukuziva kuti hanzi kana usina kugeza usi kupinda kasmart mombovhita vhita pfeka hembe idzodzo dzakawachwa idzodzo ngadziwachwe aiwa waifana wakawacha kudhara vari unongonogeza asi ona imwe timu yakuramba kuenda kubasa because vari kunyazona ini pamusoro inoda kutaura chokwadi uzauti kubvira ndiri mwana mudiki wese wataimwa unonzi unouraya takatanga tirimwa mamontero kubva tinga kudzikavu smokebudzwa vatapinda Colacan vataimwa Don Juan zvese zvaingonzi zvinouraya oraiti saka muvona mwari anoitisa kuti tizviwane Jesu miracle yake he turned water into alcohol. Mwana wa Mwari iwe mapasta aya oreti aimwa mbatutu era tukunoviga breakers yachaka dzinouraya breakers haina mbouraya kana chateo nje yakambouraya chateo kacho chine wadhi panazareta angasina kuti wakaguta shuwa wakaguta manje kana muri empty inongoti kana ade non stop antoona manje yatokurura abadisanotaura chokati batutu ainovhini mwedorera rakavhinimapiritsi ekunorapwa 5 minutes ungopinda mune kubuda anekabhaderwa nani munhuzvikubikwa kuseri nehengirozotivhenekwe nani unongoda direction yakaita amana havani kutauriri nebrongo ndoanofana kupedzerana anogona isusu anorova mutoriro kwakuenda vunza vanhu kubvunza kaiwa ndorukama aiwa Fonzo, wakatoonera inini right sakaenda kuri mukoma wangu baba vakanetsekana nekuvatsvaka ivo varimo mumba vakarara sakurara kuno about 5 days mukoma wako wapi mukoma wangu
achumwe Angakarara 5 days. vakashaika Garapa. Garapa. kutaura chokwadi kai ine nyaya idzo dzarikutaura ungoti batutu aiwa taureni pane kwaini kadaiwo so dzinenge tine energy yakanyanya kunogona kunyungurunga ndodona kana asika koinini seinini mhosva yangu iriyo mhosva koyenyuaisi mhosva esipati kune makarowa asi kune makarowa nemutoriro iyo mbatidhora tumatama twaine chinenge chidhori amwana munhu anongofuta matama chete tumatama tine tumaburi chimobvumayo mhosva yenyu mani yakuda pfuma vakaijairira vakaidhera havadi kutaura zvemutoriro zvacho havatauri zvekupirisa havatauri iyo ikaenda hande chikafu chisipo unodya chii patangisa nyaya yemutoriro pawauya nemineral water ndo patanga nyaya dongo usina bhodhoro iroro nyaya yanga isipa tunga tikubva mukutaura mai madhoku kuna mutlanga Pagreshi Daniel sir. hanzi ndendati ndiwe sapoti yangu imese madhakwa nebhatutatu imese mukutatarika achana ndikakupaneke kuna vhito kakavhimbo acha wangu mfano problem apane kadzenzo kakagara apa karongoti azaziki inotorwa pamota inozii Tinasi. kana vasina bia ethanol Hello. apakaona mwana arikutomhanya kuda kuenda chikoro ari matofara chikoro Dremouth chii ndosaka ndoda kubvunza motoudzwa na mukoma batutuchete mani bhiya resasi raiti Right. ona munhu akaadoro anitakaufamba kastepe kakatanga kuzidhenha nadhenha ukaona munhu ane mari chete ukaona munhu ane mari munhu akangoita mari chete unogona nekuchinja state kuti munhu uyu ane mari aita ende akutotanga kuwawa kana chine alcohol chete chesahatina asira saka toti wakaipa wese Ani. nebhodheni anongeya ondikodei ende unongoita ndigare chikosipako waize kana wasipako saka ndibvati tinoita ndisipako asi idinika ndikada kukuzvimbisa nogona kukuzvimbisa ipangu ipapo asingokupangu ibatanidza ende bhazi rekwasvika zvisema uri wani wazora lodhi rikaita moti mungamugona ipapa amba mugona ndonyaya dziri kudiwa idzodzo kusaidi kwake ndonyaya dzadziri kudiwa idzodzo hati dzekuti senhasha aiwa ndonyaya dziri kudiwa because inonzi chi let's talk fanana majuzi munhu wobhatutichacheka munhu wobhatita umbobva kwamugona wemutori wacho umbobva kwamugona kuziva chose kana wemakosi wacho umbomugona saka munhu wese anekusaidi Saka muchanzwika nani mukitaura mese baba. aiwa saka ndiripo panapa inina apa aititi esabhurawo epere mukutaura ndokuti nyaya yacho inakidze because nyaya yacho because nyaya yacho But my dad boy zangu. Thanks very much. vakabuda kanhu kaka